Umama kaTapiwa isihlobo zonke izo ezilapha uthini sizeke iservice ngapha eDafu zuva ratakatamirira izuva ranhasi zuva rine misodzi yaingoyerera kwemazuva akati wandei. Nhasi tatarisana netsime ratiri kunodurura misodzi yedu. Kuna Mwari kusoro kudenga, nyasha dzawo taingonamata zuva nezuva kuti nhai Mwari woye, nhai Mwari woye. Asi mhinduro yaMwari inouya nenguva dzaMwari. Haleluya. Ngatirambei takatarisa. Bhaibheri rinoti rubatsiro rwangu runobvepiko? Ndichasimudzira meso angu kumakomo. Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Tikavimba naJehovha nenguva dzaJehovha, mhinduro yedu tinoiwana. Regai ndinamata. Muzita renyu Baba neMwanakomana naMweya Mutsvene. Wamasimba ose, muridzi wairo denga nenyika nezviri mariri, tinouya kwamuri Baba. Zviri pamwoyo yedu munozviziva. Mwoyo yedu yakaputsika. Takaremerwa, tine mibvunzo isina anopindura. Baba, tinotarira kumakomo nekuti mhinduro yedu inobva kwamuri. Ndinonyengetera iye zvino programu yava kutanga Baba. Nezita raJesu Kristu tibatsirei. Titungamirirei pana zvose. Nyaradzai hama neshamwari. Murape maronda akavhurika. Jehovha ndinonamata iko zvino. Taurai kwatiri Baba. Tine nyota yekuda mhinduro. Tinodungwairira Baba kunzwa shoko renyu. Pane zvakaitika mutsvene wavatsvene. Mhinduro munayo tinozviziva. Pakupera kwazvose tinoda kuzopupurawo parufu rwatapiwa takaona Mwari. Nezita raJesu Kristu ndanamata. Amen. Regai ndikugamuchirei mose panzvimbo ino yeDafu muchapeo medu tiri kusangana nechiitiko chasiya nyika yose ine mibvunzo, asi tichabatsirwa naJehovha. Amen. Hatisi kupedza nguva yakareba tiri pano nekuti tine rwendo, programu iri mberi, saka ndichangotora maminitsi mairi bedzi. Asi ndisati ndatora maminitsi mairi iwayo, regai nditi kune mhuri yekwaMakore, rambai makatarisa kuna Mwari. Mwari haanyengedzi, uye Mwari haashanduki. Zuro, nhasi namangwana, mhinduro ichawanikwa bedzi. Bhaibheri shoko raMwari kuna Job 14 vhesi ya1, regai ndiverenge zvainotaura. Inoti munhu wakazvarwa nomukadzi una mazuva mashomanani panyika uye azere nekutambudzika. Amen. Una mazuva mashomanani azere nematambudziko. Kana ari Tapiwa, mashomanani kwazvo azere nematambudziko. Haleluya. Muri yekwaMakore muri kundizwa? Mashomanani kwazvo azere nematambudziko. Matambudziko ari pana Tapiwa chazoshanduka matambudziko azobatawo nenyika yose. Ari matambudziko ari pamusoro munhu mumwe chete. Amen. Nyika yose iri kuchema nezita raTapiwa. Nyika yose yakatarisa kumatenga kuti mhinduro ipi. Asi ndinovimba nemanamatiro atakaita senyika, mhinduro ichawanika. Amen. Musambofunganya henyu, Mwari vari kuziva zvavari kuita vadikani. Amen. Bhaibheri rakati mashoma haana kupiwa madays, haana kupiwa makore, akangonzi mashoma. Iwayo akararama iwayo akataurwa Bhaibheri mashoma. Haleluya. Patichasimuka kubva panzvimbo ino yeDafu
tienda pamurewa yamutumbu. Nyengetero wangu ndokuti tasvika pamusha Mwari ngavaonekwe. Amen. Ndokunyengetero wangu tasvika pamusha Mwari watinonamata ngaaonekwe. Amen. Ndinovimba achaonekwa. Patasvika pano hakuna iziva. Tichasvika zuva ranhasi ririro zuva rine chiitiko chisina kumbogara chakaitika munyika yeZimbabwe. Amen. Hakuna kwazvati zvaitika izvi zvatonyorwa mabhuku enhoroondo munyika ino kuti pamurewa pane zvakaitika, bhuku racho rikavharwa, asi harina kuvharwa rose. Musi wa 27 March 2021 ibhuku ravharwa sondo parangosiyiwa rakashama zvomanani. Ndinovimba mweya mutsvene akatibatsira kuti rivharwe. Amen. Bhuku iroro rinofanira kuzovharwa. Ndio munyengetero wedu. Regai ndinamata. Baba, tinokutendai tava kupinda parwendo kuenda kumusha kwamurewa. Tinotsiura mweya wetsaona Baba. Tinokumbira kubatsirwa newe. Rwendo rwamaoko edu tifambai nesu kubva panzvimbo ino. Vose vakatimirira pamurewa totaura runyararo, totaura mweya munyaradzi, totaura kugamuchirwa, totaura kufamba kwebasa zvakanaka. Tibatsirei samasimba, tibatsirei zvise zviitike nezita raJesu Kristu ndanamata. Amen. Tinotenda Mwari. Ndo patasvika takusimuka kubva pano. Tisati tasimuka, regai ndikupei chiziviso ichi. Tine mota mbiri, one small bus ichatakura hama dzedu dziri pano dzatakataura dziye kuti tichadzipa transport. Tozoti mai nababa tine mota yavo yavachapinda, havasi kupinda mukabhasi kako, vachapinda mota yavo yavacharatidzwa yapaka pasera. Saka tese tiri muno tichabuda nepano kuti zviite oda yakanaka. Tichakumbira vakagara bhenji rekupedzisira uko, tichasimuka moenda right side yenyu, mofamba nekorido iyoyo, tobuda nepanapa mucharatidzwa kuti muri kufamba sei nevachazenamo. Titaura sei izvozvi, ngatisimukei. Gogo Viola, ndofunga service pano paDAVS yapera. Takutarisira kuti tisimuke tiende kwamurewa. Gogo basa riya ratakashotanga gore riya ndopazazosvika izvi manje. Vanhu vangada kuziva kuti urongwa hwakamira sei. This is about 8:45. Takusimuka ndofunga by 9 o'clock tiita munzira. Vanhu vangada kuziva kuti urongwa hwakamira sei kusvika kumberi uku. Urongwa hwedu tikungotarisa kungoti programu yedu yatichinje ive kunona panapa, asi tiri kutarisira burial yedu kuti tiri kuita burial yedu na 2 o'clock ndopa tiri kuita burial yedu. Todziva nezuro takambengeta service ichatanga na8, but there was a bit of a delay because the family yanga yakamirira lawyer wenyu.
zvakamira sei and what was important panyaya yanoya pane tsamba yanga ine chekuita nemusoro uya wakarohwa wanzi ndowatapiwa tumurika uramba zvazvakamira sei? Alright, tine response yatakamirira kubva kumapurisa nekuti takanyora tsamba kumapurisa tichinyora tsamba iri kuHQ tichinyora tichisteta kuti tiri kuviga mwana musi wa27 asi hatisi kutambira musoro uri ipapo. Then ndo response yatatakamirira yange ichifanira kuti tinzwe kuti response iyoyo iri kuti kudii. Saka response iyoyo ndo yange yati nonokei kusvika naloya wedu ati nonokei kusvika nekuti kuti musoro wacho usare panapa vedhavs vati vanoda tsamba inoratidza kuti zvichivatawirirana nemapurisa kuti musoro usara musoro hatisi kutora vari kuda zvakanyorwa kuti zvatiri kutaura ndizvo here kuti mapurisa atenderana nazvo. Aiwa, tinotenda kwekwechichirege tichigadzirira kusimuka tichifamba pamwe maybe just briefly kumberi uko kwatakuenda program yakamira sei? Tikutarisira kuradzika mwana nguva? Tikutarisira kuradzika mwana wedu kuma 2 o'clock. 2 o'clock apa takusumuka takupinda muzero. Time yatinotarisira kuradzika mwana isi 2 o'clock. Pana akatarisa pamaroda kutevera ndikunanga kupi nechekapi pacho kwamurewa ezero tinokunanga kwamurewa tinoenda nemutoko road enterprise nopinda muna mutoko road, then it's about 68 k's kusvika kumba pamusha chaipo. Ukasvika pamukura zhizha, then you turn left dust waenda nayo dust. For now we now living kuno Doves Harare takuenda kwa Mrewa sesuka lapha eDoves eHarare sesisiyake eMrewa. Pamusoro vese vanoremekedzwa, ini ndakamirira vazukuru vose tarwadziwa zvikuru nechiitiko chakadai. Maita yenyu vepamakore chemaini tariro maita yenyu. Takungotenda msiyamwa vauya na manjovu vauya baba namai vemwana. Rufu rwedu rwanga rwakakura, ndine chokwadi vanobata maoko vakabata vachigara pasi. Mazvita tiri kumira vari kuendavo.
Tinokumbirawo vana baba tibvise heti mumisoro medu tiremekedze musiki. Tichanamata. Muzita renyu Baba remwanakomana wenyu nesimba romweya wenyu woutsvene. Mwari una masimba panguva yemasikati ano ndodawo kutendai. Ndinodzokazve pamberi penyu Mwari una masimba ose ndichitenda zvakare. Nekuti ndimi matungamirira Mwari wamasimba rwendo wokufamba kwemutumbi womuduku wenyu Tapiwa. Ndinotenda masesedza yezvitava naye pano. Chiramba muchititungamirira Mwari una masimba paprogramu iri pamberi pedu. Vatauri vachava pamberi pedu Mwari una masimba ose ngavataure zvinobva kwamuri, zvinotinyaradza, zvinotisimbisa, uye Mwari una masimba ose zvinotipa tariro. Imi Mwari una masimba ndimi munyaradzi, ndimi mune mashoko anogona kunyaradza kudarika isu tose. Tinyaradzei Mwari una masimba, nyaradzanai nemhuri Mwari wekudenga mune tsitsi, uye chitungamirai basa rose, nevose vachataura pamberi pedu ngavapiwe zvokutaura nemi Jehovha. Ndinokudzai Mwari una masimba, chivai nesu kudamara tanorongedza mutumbi womuranda wenyu womuduku wenyu Tapiwa, uri muzita renyu Baba remwanakomana wenyu nesimba romweya wenyu woutsvene. Amen. Zvatiri kuita tinenge tiri kuvhaira, asi tiri kutoivhairira COVID yacho. Saka ingoitawo padiki-diki wazorwa, padiki-diki wageza maoko, padiki-diki njenga munhu, ukatonzwa kati oho tiza. Muzita renyu Baba nemwanakomana namweya mutsvene, wamasimba ose, wenyasha, muzuva ranhasi ramakaziva imi kuti pane mhuri, pane hama, pane chaunga chichaungana panzvimbo ino, chiitiko ndimi maichiziva. Asi chiitiko ichi Baba chiri kusiya vazhinji vaine mibvunzo, mhinduro inobva kumatenga. Ndinonamata pari dzino nguva, chitibatsirai mutsvene wavatsvene, nairo shoko rekunyaradza hama reshamwari, nairo shoko rekurudziro, nairo shoko rinosiya pane maronda parapika. Baba, ndinonamata pakupera kwazvose, mbiri yose nerumbidzo zvipiwe muzita renyu. Ndozora mbiri yose kuzita renyu Baba. Ndanamata muzita renyu Baba nemwanakomana namweya mutsvene. Amen. Haleluya. Chechi ya Jesu. Amen. Vari mutendere blue. Amen. Handisi kukunzwai. Blue tent. Amen. White tent. Amen. Vakagara matende madiki. Amen. Vasina tende. Amen. Vakapfeka nguwani. Amen. Pashaya akapfeka nguwani. Ndinotenda Mwari zvikuru. Amire mberi kwenyu ndinonzi mufundisi Mbewe, chaplain wepaDoves. Regai ndisvike pandinoremekedza zvikuru sei mambo wedu, moyo muzukuru, ndakuonai muri pakati pedu. Chief Mangwende, tinonzwa kubvirwa kana muri pakati pedu. Amen. Haleluya. Regai titende mufundisi. Musoro wemharidzo yangu masikati ano ndaipa musoro wekuti chikumbiro kubva kune vakatitangira. Amen. Chikumbiro kubva kune vakatitangira. Paverengwa nyaya yajaya mupfumi naRazaro. Varume vakararama panyika patigere pano, vakabata mabasa akasiyana siyana. Amen. Asi pakufamba murwendo rweupenyu pane umwe anga akapfuma kwazvo, anga asingatariri varombo. Murombo wainzi Razaro wakararama, asi anonzi airarama ari pamba pemupfumi, achiita zvekudya zvekunhongeredza, aine maronda pamuviri wake, nebwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Amen. Asi pane zvakazoitika, zvinodzi
Lazaro wakafa. Amen. Handina kunzwa paverekwa namufundisi pachitaurwa kunzi kufa kwaLazaro akavigwa. Ndine vanhu here pano? Haleluya. Pabuda mashoko ekuti Lazaro wafa kudaro, ngirozi dzakabva kudenga dzikamutakura dzikanomugadza pachipfuva chababa Abhurahama. Zvisinei, jaya mupfumi wanga wasara akazofawo. Ndo pane mharidzo yangu ipapa, pafa jaya mupfumi. Haleluya. Nditenderei ndingodai. Pafa jaya mupfumi anonzi akavigwa. Haleluya. Vazvizwa izvo, amen. Vazwa kuvigwa, amen. Version randinaro rinoti akaraswa. Haleluya. Jaya mupfumi afa akaraswa. Jaya mupfumi afa akavigwa. Lazaro afa, ngirozi dzakamutakura kuenda naye kudenga kunomugadza pachipfuva chababa Abhurahama. Kune vakatitangira varume vane chikumbiro chavakatumira pasi pezuva. Ndichasvika kwachiri chikumbiro ichi, asi paita ntufu mbiri, umwe araswa, umwe atakurwa nekirozi. Tafamba nenyaya iyi, kwakaita hurukuro kudenga. Araswa ari kuwanikwa ari pane imwe nzvimbo, atakurwa nekirozi ari kuwanikwa ari pane imwe nzvimbo. Tererai makanzwa, muri kunzwa inzwi rangu. Vakatitangira vakaburitsa mufananidzo wekuti kana tazoenda tinonoonana. Amen. Kana taenda tinozoonana. Yatsondionai. Mahonorables, zuva rekutorwa kana rasvika, kana matungamira tikazoteverawo isu tinonoonana. Vari mutende reWhite, kana matungamira, kana tozoteverawo tinonoonana. Haleluya. Asi patinonoonana, ngwarirai hama, tinogona kunoonana tiri nzvimbo mbiri dzakasiyana. Jaya mupfumi ari kuchema ari panzvimbo yaari kuti ndiri kucha. Amen. Wasimudza meso ake ari kuona Lazaro ari pachipfuva chababa Abhurahama achinyaradzwa. Oisa chikumbiro kumhiri yekoko kuti baba Abhurahama, nzvimbo yandiri haisi kuita. Madii kutuma Lazaro wandiri kuona uyu auye kuno nedorwe remvura andinyaradze. Varume kuna vakatungamira vakatuma shoko pasi pezuva, shoko mucharidzwa. Haleluya. Baba Abhurahama, tumai Lazaro. Mbindu yakabva kuna Abhurahama, chikumbiro chako ndachinzwa mwana, asi tarira pakati pedu netende reblue nemi netende reWhite pane mukaha mukuru. Isu vari kuno hatikwanise kubira mhiri, nemiwo muri ikoko hamuchakwanisi kuuya kuno. Zvazviri izvozvi zvakuramba zvakadaro narini narini. Haleluya. Amen. Hatisi kukunzwai. Amen. Chikumbiro chakazoiswa najaya mupfumi kuna Lazaro ndo chandiri kuti nyika yeZimbabwe tererai. Hama dzemamurehwa muno tererai. Vari kunzwa inzwi rangu tererai. Pane vakatitangira vakatumira shoko rekuti kana zvisingagoneke kuti ini Lazaro auye kwandiri kuno, chikumbiro changu chitumai nhume pasi apa. Pane hama dzangu dzandakasiya pasi apa, pane vanun'una vangu vandakasiya
ndakasiya pasapa, pane hanzvadzi dzangu dzandakasiya pasapa, pane sekuru vakasara pasapa, pane mbuya vakasara pasapa. Munovaudza vatendeuke. Amen. Shoko rakabva kune vakatitangira, hadzitendeukai. Zvikanzi nababa Abrahama, pasi pauri kureva apa pane vaprofita vakafanana naMozisi nemadzifundisi akawanda vakatadza kuteerera kwavari, mazviro kwazvo vanouya kwauri ikoko. Pari vari kundizwa? Mukatadza kuteerera vafundisi, mukatadza kuteerera vaprofita vari pakati penyu, mazviro kwazvo unogona kunojoina timu yajaya muvhumi. Haleluya. Zvakazarirwayo kuti vakafa vanofira munashe vakaropafadzwa kubva zvino kureva pakanyorwa bhuku iri, kubva panguva iyoyo vakaropafadzwa kusvika narini narini. Bhaibheri shoko raMwari roti zuva racho rinouya sembavha uye pakati peusiku. Haleluya. Chikumbiro chandinacho muzuva ranhasi, hama muri kunzwa inzwi rangu, vakatitangira vane shoko ravakatumira rekutendeuka. Hama, ngatitendeukei tine Mwari. Zvinoitika muupenyu zvakawanda, zvinotisiya tiine mwoyo yakaputsika zvakawanda, zvinotisiya tichitaura mazita evanhu zvakawanda, zvinotisiya tiine chigumbu pamwoyo zvakawanda, asi vakaenda vakatitangira, tendeukai. Ndine vanhu here panapa? Vakatitangira vakaenda, tendeukai. Tendeukirai kunashe, tendeukirai kunashe. Kamuendero katinoita hama wadiwa kakasiyana, asi kwatinoenda nzvimbo imbiri. Timu jaya mupfumi, timu Abrahama. Sarudzoi kwauri, tende mukada timu jaya mupfumi munonotsva iriko gena, mukada timu Abrahama unonobatana naRazaro munonyaradzwa. Chekutanga ndinotenda Mwari zvikuru akanditendera kuwana mwana anonzi Tapiwa. Ndakagara naTapiwa tine mufaro mukuru. Akanga ari mwana anoteerera, anotumika, zvisinei kuti kuenda kwake kwandirwadza. Ndinotenda Mwari zvakare naicho chichiitiko, nekuti chakandipa kunzwisisa kumwe kwandakanga ndisina, kuti pasi pano tiri kutandara, hatisi varidzi vepano, kune muridzi wevaridzi. Ndaizviti ndiri muridzi waTapiwa, asi ndakazozviona kuti kune muridzi wake chaiye akamutora. Ndinotenda Mwari nekundipa kunzwisisa kuburikidza neshoko randakadzidziswa nevatauri vazhinji vachindisimbisa kuti ndisarwadzikane, kuti nyangwe vakauraya mwana wangu varipo vasiri kutaura zvavakaita, kune muridzi wavaridzi. Ndiye anoziva zvakavandika, ndiye anoziva zviri pasi pemwoyo wemunhu, ndiye anoona zvinoitika murima. Ndisacheme, ndisatambudzike, nekuti iye anoziva zvaakandirongera, anoziva urongwa hwake. Haakuzondisiya ndichichema kudzambara nekusingaperi, achandinyaradza ndikaramba ndakatarira kwaari. Ndinoti dai Mwari aedza kutinyaradza zvizere semhuri, abvise ruvengo pakati pedu, tigone kuregererana, tisaremerwe neruvengo, nekuti ruvengo runokuwadza isu,
asi tiwane kubatana. Ndinotenda zvizhinji vadzidzisi vakandidzidzisa vakandipa shoko rekuti ndigogona kunzwisisa. Ndisarambe ndiri pakuchema, ndisarambe ndiri pakushupika, asi ndingonzwisisa. Takaparidzirwa shoko raJobho kasingaperi pano. Machechi akasiyana siyana akauya vakataura nemitauriro yakasiyana. Ndinongoti mashoko atakadzidziswa dai aramba aineni kuti pandichafamba anditungamire, ndisawanikwe ndiri kurasika, asi ndigosimbiswa nemuzita raJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Toda kutenda zvikuru maita mhofu, maita musiyamwa nemashoko makukutu, mashoko andabata pane zvavataura kuregerera. Ndosaka muchinzwa chinzi Baba wedu muri kudenga, zita renyu ngarirumbidzwe. Nai mutikwanise kuti tinokwanisa kuti vanhu varegererane. Ndakubva ndapa mai Machipisa vari kutaura vakamira saamai vemunhu. Sekuru Amos, fambai muchiuya kuno. Sekuru Denford, fambai muchiuya kuno. Ini ndakamira pano saamai vaTapiwa. Ndiri kuchema kwangu hakusati kwapera, asi zvisinei Mwari vakaita kuda kwavo nenguva yavo. Zvinhu zvatatisina kutarisira. Taiti Tapiwa chazomutuma, Tapiwa achazoita zvimwe zvinhu zvinoshamisa mumusha medu, asi zvaramba. Zvino ndiri pano ndinongoti Mwari vari kudenga vatinonamata zuva rega rega kubvira musi wakanzi Tapiwa afa, tinonamata munamato wekuti Mwari tongai munhu akaponda Tapiwa, ngaapiwe mutongo wake wakakodzera. Makapa Tapiwa, makati Tapiwa mamutora, saka uyu ngaachipiwawo mutongo wake wakakodzera, arege kungoonekwa achingotenderera sezvinoita kunge akauraya huku. Panguva iyo ino ndakamira pano ndinongoti vanhu vaMwari mese makaungana pano, tibatsirei kunamata. Tinoda kuti mhondi yakauraya Tapiwa nevakamubatsira Mwari ngaavatonge, vapiwa mutongo wakakodzera. Naiwaya mazwi angu ndinoti ndatenda. Kuchengetwa kwemwana ibasa rangu, ibasa rako, ibasa remunhu wese. Ndoda kuti chiitiko ichi chiri kutiratidza zvikuru kuti kune zvimwe zvatisingatarisire kuti zvinogona kuitika, zvaitika pakati pedu. Saka kana zvadaro, ngatibatiranei pamwe chete kubva at family level, village level, community level, district level, up to a national level. Tisimbise maprogram aripo anonangana nekuchengetedzwa kwevana. Ndinofara kuti tine maprograms anobva right from the family level tichienda kunana child protection, munhu wese aine bandiko rekuchengetedzwa kwevana. Saka tiri kuti says district tine urombo, tiri kurwadziwa. Tiri kuti ngatitange ipata tisimbaradze mabasa ekuchengetedzwa kwevana. Vanenge vapuwa basa at various level, be it at community wherever, ngativaremekedzei, ngatishandei navo. Zvakaitwa izvi we totally condemn. Tiri kuti ngatisimudzirei kuchengetedzwa kwevana. Maprogram anouya nehurumende namamwe mapartners ngatiabatisisei, ngatipindei maari. Iwewe neni ziso redu rikavhurika pamwana, hakuna mhandu inogona kutipinda. Kana yapindawo zvinenge zvakatenderwa, totsvaga nzira yekuzvikunda nazvo. Saka muchidimbu ndiri kuda kuti as a district we are deeply concerned, we are deeply hurt
tiri kuti ngatibatirane pamwe chete in various child protection programs that are available for the care and protection of our children. It is our call that when programs are being rolled out in our communities at village level, tese toita mubatira pamwe chete tochengetedza mwana wedu pakupedzesera ari padhuze newe isuspect yekukuvadza mwana. Let's all be alert. Ndakutendai maita basa. Vana vari panotaura zvataurwa hanzi itai am child of God. Itai kana vanenge vanhu vakuru asi vari vana ngatingobatsiranai ngatitive am a child of God. Dzoko ranzi kana ukanzi musoro bhangu unoti, ukanzi mazinzeve unoti. Toda kutenda Mwari anosika nzeve dzakasiyana siyana. Haleluya. Kunyange uri mutema vanhu vachikuti tsito boni unongoti I'm a child of God. Right, rega tingova kambo tobva tawa zvinotevera. Amen kids. Step by step zvinoreva kuti zvinyoronyoro uchitevera Mwari. Ndo makids achona iwawa. Usabate zvinokuomberai makids. Kids netiyo. Today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Step. Follow. Varikutevera Mwari vanava. Kwese kwanoenda. Step kacho. Iwe. I will follow. Kastep ken kanotevera Mwari. I will follow Jesus Christ. I will follow the King of Kings. I will follow only Jesus. The sky. Kuskanda shika Makore ndichitevera. Eka. Sky. I will follow till I reach the sky. When I reach the sky, follow only Jesus Christ. I will follow only Jesus Christ. Chloe, yaupedzise nyaya yanga iri pano. Chloe, ndi Chloe Marere, Amen Kids. My name is Chloe Marere. 1 Thessalonians 4 verse 16. Nekuti ishamena shaburuka kudenga nekudanidzira nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Vhesi iri rikutaura nezvekusangana naJesu kumagumo. Tichasangana naJesu kumakore. Vhesi tarinzwa asi tariro yedu iri kupedzwa simba. Tiri kupedzwa simba nekufushirwa pasi 6 feet down kwevanhu. Pane kuti tikwire kudenga, tiri kudzikiswa pasi tichifushirwa. Upenyu hwaita opposite nezvatakatarisira. Zvakuda neso rekutenda, zvakuda neso rine faith. Faith does the invisible. Faith receives the impossible. Ngatiine tauro mushoko raMwari. Kwasara nguva shoma yekuti rufu ruparadzwe. Tosangana nehama dzedu dzakatisiya. Ngatichemei netauro hama. Tinyaradzwe naJesu anodzoka. Tinyaradzwe naJesu akakurirwa. Tinyaradzwe naJesu mupenyu. Ndotenda. Amen. A pleasant afternoon to you all. My name is Kupa Kwashema Sarah Kufa. I'm going to present my poem. As saying goes, it takes the whole village to raise a child, which means we as children need guidance and protection from everyone in the community because all of you are our parents.
I pray I become a people whose main agenda is to protect the children because of the future leaders, doctors, pilots of tomorrow, amongst other things. Let us unite, find ways to make sure we protect and cherish the lives of children everywhere so that we don't keep losing our future. We have lost one of our future, our beloved one, our everything, Tapiwa Makore. May his soul rest in eternal peace. Thank you. Thank you so much. Tinotenda. Tauya nemwana as the Salvation Army. Tauya pano on behalf of the territorial headquarters. Tine department revana vadiki. Ratinoti children ministries. Tauya kuzochema, kuchemera kuchengetwa kwevana vadiki. Tiri vana vadiki hatigone kuzvichengeta. Tine patinotangira, tine patinoperera. Mwana wangu, mwana wenyu, mwana wedu. Ngatichengetei vana, ngatichengetei vana, ngatichengetei vana. Tachema vana inhaka yanhasi nemangwana ndochikonzero pana Mark chapter 10. Kunyange Jesu vakati regai vadiki vauye kwandiri nekuti umambo hwokudenga ndehwavo. Ngatichengetei vana, ngatichengetei vana. Tachema, let's protect our children. Mfundisi vakuita vanhasi nevana vamangwana. Maita mfundisi vatungamiriri Mwari akuitira izvi. Mazvita pamusoro iyi ndakamirira CEO veDoves vafarai Matsika nevashandi vese vemuDoves. Toda kuti kune mhuri yekwaMakore nematambudziko. Pamusoro iyi utungamiriri wese uri pano ndachikumbira kuti munhu wese andibatsiro kuti tiise maoko kumuridzi wedunhu mambo vafarai Matsika CEO vedu vati pakutenda ndisakanganwe nekutenda mambo. Ndachikumbira kuti tibatsirane tese kuisa maoko kuna mambo. Maita basa mazvita takukumbira tidzikame nekuti pachava nekutaura kukuru kuri kubva kuvakuru vauya vakamirira hurumende. Ndongokumbira kuti tiite relax, takuda kupedza program yedu. I know we can be restless, garisa nguva yakareba asi zvinenge zvauda kupera, saka regai tipe DA mukana wavo. Mazvita yenyu master of ceremony pachiitiko chanhasi chatiunganidza kudai semurehwa, chatiunganidza kudai seZimbabwe. Ndinoda kuti ndigokudza mhuri yekwaMakore, ndigokudzazve utungamiri hwose huri pano nemukana uno wamanditendera kuti ndigokumbira the honorable minister veNational Housing vari member of parliament yeconstituency ino kuti vagotisimudzira mukokwa mukuru ari pano, kana kuti vatingati chief mona pachirungu, vamiririra vamwe tose tisina zvatataura, vamiririra kunyange vataura vari pakati pedu. Kutenda kwangu kuti vatitungamirire tichivapa chinzvimbo ichocho sahost member of parliament. Saizvozvo honorable minister se Mazvita DDC pamusoro wembati wechigaro, mukandinyima nguva yakakwana munoshaya dzimba. Pamusoroi zvakare mbati wechigaro handichataurisa dare ranga rakudzwa kare. Ndoda kukuzivisai kuti mutauri wedu mukuru hanzi pachirungu chief mona ndiani. Mutauri wedu mukuru ndichiremba mukuru, chiremba wezvekurapa. Ndo vakandisiyira basa muconstituency ino, ndo vakanga vari MP weconstituency ino kwemakore mazhinji. Vakanga vari zvakare minister wezveutano
imemba yepolitibhiro kubato riri kutonga bato redu reZANU-PF. Vanogara mudare repamusoro-soro rinogadzira mitemo yekuti isu tiri kuhurumende tozomhanya tichityaira. Ndo vari kutyaira zvakare chirongwa cheCovid-19 kuti chidzivirirwe nevaccination kana tiri kumatare makuru iwayo. Mutauri wedu mukuru nhasi ndibaba David Parenyatwa. Baba ndinokusumudzai ndobva ndakukokera kuti muuye kuno. Pamusoro mhuri kwaMakore, pamusoro mambo wedu Mangwende nevamwe vese madzimambo ari pano nana sadunhu vese vari pano, pamusoro minista wedu westate ino yeMashonaland East mai Munzverengwi, pamusoro minista wabva kutaura iye zvino waNational Housing and Social Amenities vagarwe vari zvakare MP weMurewa North. Pamusoro inhengo dzimwe dzeparliament dziri pano dzinobatana na vasewera variwo MP vekuMurewa West, pamusoro imai Zemura vachigara zvakare muparliament vakamirira Murewa, pamusoro zvakare mai Spiwe Muchenje vari nhengo yeparliament zvakare. Ndoda kucherechedza zvikuru nababa wemweya vese vari pano nemachechi ese ari pano. Tokudza zvikuru Murewa Rural District Council, vemabhizinisi vese vari pano. Tinoziva kuti makaungana zvinobatana neveDoves. Pamusoro veDoves tinoda kukutendai nebasa romuri kuita. Ma-development partners ari pano, Heather Chimoga, Orphanage Care, Rosaria Memorial Trust, Ashkuri and other development partners. Tinoziva kuti vanobatsira muno maMurewa. Tinoda kukudza Murewa community yese, asi kunyanya tuwana twese turi pano. Pamusoro vamwe vese vari pano neshamwari dzese dziri pano. Tinoda kutaura tine mwoyo wakaremerwa zvikuru nenyaya yakaitika kuno, tichibata maoko Makore family, tichiti zvakare Makore family mukaona kuungana kwaitwa pano, vese vari kuchema asi vese vari kukunyaradzai zvakare. Toda kuti muzive kuti hurumende kuti iri kunyatsoti kwamuri tine urombo. Ndisati ndabva kuHarare ndanzi napresident wedu His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe, endaiwe ndandiwe senator woko kwaMurewa unotarisana nezvevana zvakare mupati medu, wondotipira mashoko ekuti president ari kunyatsobatikana ende akakatyamedzwa nenyaya yakaitika kuno. Vakataurawo kuti I am disturbed by the loss of young children as a result of a heinous and evil actions for ritual and witchcraft purposes. These cold-hearted acts of murder have no place in our country. Saka vari kunyatsoti ivo izvi zvakaitika izvi zvakaipa, zvinorakidza uroyi, zvinorakidza utsinye, zvinorakidza kuchekeresa, zvinhu zvakaipa muno munyika muno, ende hazvidiwe kuti zviitike muno munyika muno. Saka isusu tinozoona kuti zvakaitika izvi ichapter yakashatisisa muno maMurewa. Nyaya iyi yaMakore Tapiwa iri kutariswa, yakatariswa kwete muno maMurewa chete asi nyika yese, kwete nyika yese chete, the world over yakanyatsotarisa kuti chii chaitika kwaMurewa. Saka tinenge tichida kuti chapter iyoyi ibva yapera, irege kuitwa zvakare kuvana vedu vemuno muZimbabwe, muno maMurewa, kuti vana vanombunikidzwa vodimburwa kudaro, utsinye hwakanyanyisa usingafanirwe kuonekwa zvakare. Mataurirwa kuti
iye Tapiwa akanga aine makore 7 chete, akabarwa musi 10th October 2013, tikamuruza musi 17 September 2020. Saka zvinhu zvinotirwadza zvikuru kuru zvekuti isusu sehurumende nevamwe vakamirira hurumende tinozviti izvi zviri barbaric. It's a barbaric act and it has no place in our society. And Zimbabwe, just like other states, icharamba ichita endeavor to protect the safety of its children and its citizens, but specifically its children. And ndoda kutenda vatipa mapoems evana pano kuti vatisimbise, vatirakidze kuti vana treasure yedu and tinofanira kuramba takaichengetedza. Mu constitution yedu yeZimbabwe tinosimbisa chaizvo act of parliament kuti tisimbise kugara kwevana munyika dzedu. And ndinoda kuti imi mese muzive kuti kana mwana abarwa, mwana hasiye wamai nhingi kana kuti wababa nhingi, mwana ato wemhuri yese iri mumucommunity iyoyo. Ini ndinoda kutaura zvakare, ndakatsigirana nevataurawo pano nemhuri yacho kuti takarwadziwa zvikuru and nyika inoi yakaona mashiripiti iyaya asingafanirwe kuti arambe achiitika. Pano taona nyaya yaTapiwa yatibatanidza zvikuru, machechi, matongerwo enyika, taona kuti pane mhando dzemavanhu matongerwo enyika, asi tese tiri pano hapana pondamboona paita mhirizhonga. Tese tauya kuzoviga mwana uyu, hapana amboti inini ndini special. Saka tinenge tichida kuti potinobva pano, potinopedza kuviga mwana uyu, tinoenda takanyarara. Hatidi kuenda kunge tabva kundosotesana, toda kuti tirambe takabatana senyika, tichikudza vana mai nababa Makore kuti aiwa tinge tichikudza kuti mwana wedu aende zvakanaka. Ndoda kupedzisira ndichiti COVID iri kutaurwa tichinayo muno munyika. We must continue to say we still have COVID in this country. Tasvika pano, ini ndati nonokei kusvika, ndatoona pakazara chaizvo, ndikatoitikana shungu kuti tiri kuchema mwana, asika mutemo wedu unoti tinofanira kunge takaita vashoma vanoita 50. Zvino tinodongoda kungotaura kuti zvaitika pano indaa yekuti this was a very unusual death. Munhu wese akabatikana nayo. Vanhu vauya pano vaita kuduruka chaiko. Tinodaira kuti hazviitike futi zvekuti tinobatana zvotakaita izvi, togara zvotakaita izvi, hazvitombodiwa nda COVID ichinesu. And munhu unenge wakagara nayo iyeyo hauna sure kuti haana here COVID iyoyo. Unotozonzwa mangwana kuti mai unenge ndakagara nawo wayo wakurwara nayo, iwe ungochifunga kuti munhu asina COVID. Tinoziva zvakare imiwo machechi nesuwo masvikiro kuti pamwe unototaurirwa nasekuru svikiro kuti muzukuru hakuna chinhu chinonzi COVID. Aiwa, sekuru ivavo havabatwe neCOVID, asi svikiro homwe yacho inobatwa neCOVID. Saka tinenge tichida kuti tizvingwarire izvozvo, kuziva kuti aiwa COVID iriko. Saka tinoziva kuti hurumende yakaisa mitemo yekuti ngatibatsirane kupota tichigeza, tichigara tiri kure nekure, tichiita kuti tirege kucrowdana zvotakaita izvi. Tiri kutyira zvikuru panyaya yeEaster iri kuuya iyi, kuti tichaenda machechi edu toungana topfurikidza vanhu 50. Izvozvo hazvisi kudiwa. Tiri kuti isusu pachine inonzi lockdown number 2 inorambidza kuti vanhu vanopfuura 50 vasangane. Saka tiri kutya kuti pamaEaster ipapa vanhu vachati yachanzi yekundorova makuwa, yekundoonana nemhuri vopfuurikidza 50. Ipapo tinoziva kuti panongoungana vanhu fanika zvotakaita nhasi, tinotyira chaizvo kuti COVID yedu inenge ichikwira. Saka tiri kuti pamaEaster pachaitwa independence ngatiregerei kuungana, ngatiregerei kuita mapati mahombe anoita kuti irambe ichipfurikidza ichikwira. So pane nyaya yekuti tiri kufamba nenyika
yakataurwa napresident wedu kuti kana tichipreventa kana kuti tichidzivirira chirwere checovid pane zvotataura izvo kugeza maoko, zvekupfeka mamask, pane inonzi vaccination, kubayiwa nhomba. Ndakanzwa vamwe vachiti hatidi kubayiwa nhomba. President vakabayiwa nhomba, Minister weHealth vachivenga vakabayiwa nhomba yekuvharidzira chirwere checovid. Tinokurudzira chaizvo kuti imi muno tibayiwe nhomba, muno mamurewa tese wemachechi, vanosenza kuzvikoro, iwo ndataura matraditional leaders edu, matraditional healers edu, ngatibayiwe nhomba. Nhomba idzi dziri kunzi ngaibayiwe munhu kubvira 18 years zvichikwira kumusoro, even ane 80 years ngaabayiwe. Nhomba yacho inonzi Sinopharm. So it's being advised that everybody, hapana ari kumanikidzwa, asi tiri kuti please bayiwai nhomba iyoyo. Ndinodayira kuti mamwe ma-MP atotanga kubayiwa, mamwe maewa atobayiwa. Zvinoramba zvakadaro kuti vanhu ngavabayiwe vese. Kana uine BP, kana uine shuga, kana uine cancer, kana uine HIV, ivavo ndo tiri kuda kuti vabayiwe ivavo. Ndavanhu vari nyore kuti vabate covid. Saka kana uine BP haikona kuti handibayiwe. Kana BP yako yakakontrolwa, shuga yako yakakontrolwa, cancer yako yakakontrolwa, HIV yako yakakontrolwa, ndimi munofanira kuti mubayiwe. Ndimi wanje muri vulnerable groups. Vakuru vayo vari over 60 ndimi munofanira kubayiwa. Saka tiri kuti please, ndapota hangu musatye vaccine iri kuuya iyi. Vaccine iri safe. Nyika dzese dzaakutoona inonzi Sinopharm ndo yaiswa pa number 1 kuti is one of the safest vaccines in the world, inokunda mamwe ese. Saka tinofanira kuti isusu titende hurumende kuti yakasarudza vaccine iyoyo kuti iuye kuvanhu vekuZimbabwe. Inobayiwa kairi, kwabayiwa nhasi, kopedza mazuva 28 ubayiwa imwe yechipiri. Saka ndinokurudzira zvikuru kuti aiwa Tapiwa atipa mukana wekuti tibva tataura nyaya ya covid, asi tiri kuchema Tapiwa tauya kuzonyaradza mhuri yekwaMakore. Ndinodayira kuti Tapiwa ichaita ngirozi hombe nezera rake. Zvambotaurwa pano, we hope that he becomes a real angel wherever he is. Ndoda kukutendai maita yenyu. Alright, hosana, hosana, masita yenyu, ende munoimba mufunge kuti chadzingobudawo sechikoro. Ndaifanira kuya kwenyuko. Kunoimbwa zvandino kuchisumudzirwa. Maona ndadza vafundisi. Ndove vamwe vari kuenda kuno kuburial site. Vafundisi vachaenda kuburial site. Nema VVP ana honorable MP vese na Mother Apollonia vese nevehukama vakatorongwa kare. Ukaona usina kukwenywa wakuendako ndokuganhira kuya kunotaurwa. Manyasondidzwa here? Pane vadzi vari kuenda, vamwe vese unoramba wakagara pauri ipapo. Ukazongouyawo usiri papo,
hapana chinhu chinonyadzwa kunzi vakabatwa kunhamo. Makore svikai kuno. rangu basa riri kunditondituma kuti semunhu anotaurisa ndingoti ga ndiri kuzvirevesa izvi kuti ndinoda kukutendai. Ngenyi ndiri kutenda zvinhu zvakadai hazvina kunge zvichiitika mamangwende, asi zvaitika kudai ndokusangana nevanhu vane chido chekutibatsira. Handingosvetuki hangu kubva pane vedhavs, regai ndikutendei zvikuru. Mwari unopa zvikomborero, ngaaramba achikupai zvikomborero. Hamusi mega, mune mapartners enga achitibatsira pabasa guru rakadai. Mwari ngaakutendei futi, ndiye agokupaiwo zvikomborero zvakakufanirai. Handiwo vega vandiri kutenda avo. Chiitiko ichi kune vanga vachibva kure vangu vachiti tinenge tiriko. Kunyange mutemo wangu uripo unotaura kuti tisudurukane, asi nechiitiko chakadai chamanikidza munhu kuti tinoenda. Kunyange zvichitaurwa zvazvo kuti tinogona kupanana kurwara, asi vanhu havana kuzvida, vangoramba vachimanikidza kuti tive pano. Patakambotaura nenyaya iyi taiti hazvichibvira tingaita sei kuti panguva nevanhu seti. Wangu uri mutemo wekuti ngatiti seti, asi seti tichimanikidza kuti tigone kuita zvishoma. Why ndaakuchiti maita henyu nekushingirira padambudziko rakadai. Chiitiko chaitika munyika mangu change chichifonerwa nevanhu vanobva kunze kwenyika, vachiramba vachitonditi apa mazoti kudini, apa mazoti kudini. Zvakadaro manga muchingouya. Mwari ngaakuitirei zvakanyanya kunaka kwese. Na Father John achatiimbira, saka ndo nguva ino tongoramba takagara, vashoma ivavo ndo vari kudiwa mazvita. Kuti chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho. Tinokutendai Baba, tinokutendai. Maona zvakakodzera nguva ino Mwari kunge tiri pano, tinoramba tichikudza zita renyu. Tanamata Mwari neurongwa hwebasa rose. Mwari ratinotenda kubata kwenyu kunoshamisa. Komborerai Mwari, komborerai. Mwari wenyasha ndinokumikidza vanhu pavachabva panzvimbo ino vakudzokera kudzimba. Tinotaura kuchengetedzwa kwemumwe nemumwe, kuropafadzwa kwemumwe nemumwe. Murambe muchititungamirira neumwe chete. Nyasha dzenyu dzitibatsire Mwari pakuva nekuregerera nekuyanana. Zita renyu rikudzwe ribatwe neutsvene. Komborerai muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Mono akabarwa nemukadzi
kuna masuva mashoma panika aserele kutamzika seruba ye anosava semumvuri se anotiza Jehova uchatisanganisa Ainakwana. Vafundisi vese vari pano tichaleadwa into this commitment na Bishop Bernard vari pano ndo bishop vekuchechi kwedu kuchechi kwaTapiwa. Unfortunately tavati vagare pasi vanoita distance yachenga yakavarebera, saka tida kungoti tongovapa chiremera chavo tonzwa malidhiri avachatiita. Ndanga ndiri kukumbira kana foshoro yazouya kuti isvike kuno. Tokumbira pane muzukuru waTapiwa ari pano, unozoti wakashaya chekuita pana asekuru. Muzukuru ari kupi? Muzukuru waTapiwa zvekaru vachisiyana nazvo chitora ivhu iro uyozomira pana bishop. Tora kana iroro chiregai tipe nguva ino kuna Bishop Bernard. Mandibvei. Hallelujah. Amen. Takupinda urongwa hwekudza mwana wedu. Tapiwa
mweya wako wawirira kuna Mwari uyo akakupa. Izvo zvitakuisa mwiri wako Fundisi muzukuru kufamba nini ngekune vafundisi vese ndiregerere pane chikamu chokutanga chayo chinofanira kuti chikuverengai Psalm 23. Sorry. Jehova mfudzi wangu. Jehova ndiye mfudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Unondiwatisa pasi pamafuro manyoro, unondisesedza pamvura inozorodza, unoponesa mweya wangu. Unondifambisa panzira dzekururama nokuda kwezita rake. Zvirokwazvo kunyange ndikafamba mumupata womumvuri worufu handingatongotyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Munondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu, makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Zvirokwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose upenyu hwangu. Ini ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Vanogona kuimba imbai rumbo rinoti radoka zuva. Radoka zuva, karaine niketi, ni marashi. Tapiwa, mweya wako wadzokera kuna Baba uyo akakupa. Iye zvino taakuisa mwiri wako ivhu kuivhu, dota kudota, kuguta. Zvakazarurwa 2011 kutonga kwokupedzisira. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena, naiye wakanga agere pamusoro pacho iye. Nyika nedenga zvakatiza pamberi pake zvikasawanirwa nzvimbo. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe, bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvakavanda.
Aiwa kuenda mwanangu sina musoro. Zvakazarwa 14 verse 13. Ipapo ndakanzwa izwi richibva kudenga richiti, nyora uti, vakafa vanofira muna She vakaropafadzwa kubva zvino, wangu ndizvo zvinotaura mweya, kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovateverera. Mufundisi ava vari kutifuratira. Pamusoroi mufundisi vachanamata. Pamusoroi mufundisi Chuma vari kunamata. Tinamate muzita renyu Baba noromwanakomana noromweya mutsvene. Amen. naMwari wamasimba ose murudziwo upenyu hwavanhu. Baba, tinonamata nebasa rose raitwa pano, tinamata nebwiro Mwari wamasimba ose wazorora nyama yatapiwa. Muchengeta nzvimbo ino Mwari wamasimba ose sokuroti ivo Kristu kana ozoka nemakore wamandayorira, makuva ose achazaruka varimo, kamwe kamwe achamuka. Vakaita zvakanaka semwanakomana wedu uyu mudiki Tapiwa, wosangana naIshe Makore, wogara naye nekusingaperi. Nonamata Mwari wamasimba ose, titinyaradzai nesu tigotarisira Baba kuzosangana naye kana takunda Mwari wamasimba ose pane rino pasi. Tinonamata Baba kuti Baba ndokupedzisira kwataita kumuona, asarambe ari mundangariro dzedu tichimunamatira. Nesu tigorega kudzokera masure pakukunamatai Jehovha, tirambe tingokuteverai kuti mwana mudiki iyeyo ava mukuru kwatiri agozotitambirawo kaatakuya kwaari. Maita enyu Mwari wamasimba ose, ndonamata iti zvese Mwari nesa maoko enyu zvaitwa Mwari. Baba, tichaparadzana, asi vamwe vachaenda kwaunoenda nengoro dzemoto dziripo idzi Mwari dzinoparadza, asi Mwari batai kuti patinofamba tigofamba zvakanaka. Musha uno ngaurambe uchichengetwa nemi, muri irambe ichitarisirwa nemi. Mazviita muzita Baba noromwanakomana noromweya mutsvene. Amen. Chazosangana